Jesu, kana mwana anetsa, varume batai Jesu, oh batai Jesu, oh batai Jesu, oh batai Jesu, oh batai Jesu. Thank you so much, thank you. Heya banda. Ziko magogo, yes. Asiti satite kusvika kule. Ndangoti nitaule nyaya ili pamoyo pangu ili kundilwaza maningi. Zvatanga. Ndowa wamwani walikuda kundijailira maningi. Yes. So mashua. My Moses. Konda difu. Si ulai uyo Samuel wenyu boyfriend wenyu anoita basa lekutambisa jiuno mchechu uyo. Imi. Amudzika mema kaita seko murume mkuru ini. Chiko nemi chi. Boyfriend imi. Ni boyfriend yangu achisale. Ni boyfriend yako munotoziwana muli akapera ini. Ili dara hikaindi. Mulukungonesana iba baba. Hati sikuziwa kuti nyaya yachi. Taulai nyaya yacho. Tipei jisa. Baba vadi kundiona ndakazinyara lila. Ndauya kuchichi ndiozo na mata. Neni nanga. Chicha ndaka kutonela ina baba ini. Ini ndilikutika. Kana mchita madile yenyu itai madile yenyu. Asai kuna kutola madile yangu ini. Zili ndilangu. Ndere nchesu akataula kuti kutamba akulize. Akatotaula kuti kutamba akulize. Iwo kwako kumashule uku. Uchitamba isusu tichitungamira. Saka basa ino wakachesitela wani wewe. Akakuchesitela ndiani? Ndini ndakamuchesitela ndini. Because information hiyo yakashika mama ikona. Saka mama ti. Daziziwa inini kuti mwa speaking in riddles. Madini ndeyo mulikuira isu. Apana isho ndilikuziwa. Taulai kuti nyaya yenyu yakamira sei. Ngoti kulitunga uzibefina. Wagogo mirai nikuze. Awa wakachesitela na dili walipo tu chisale ne my Moses wakachesitela na kuti chisale uyu aite blend ambatatas ku grateful gas driving school. Saka dili ilolo laifana ungelili langu inini ndini muliziwe dilasi iwo wakatola di kuita lawe iwo walitu imi DCA imi lenyi pa kuita sei. Saka niuze ikuti grateful gas iye mulukulira nenge baby inoita nezve icho ndawa ndilikutoona kuti ndesera kutotemeseka musoro nenyaya vanhu siri ichete vunza iyi baba mirai ndikuze grateful gas ni chikolo chinodzidzisa ku driver dzimotikali. Yes, kuti uwane license unotanga waenda ku chikolo first odzidzisiwa kuti motikali ino driver sei na instructor. Saka izo anoita grateful gas anokubasira kubva pa step yekutanga kusvikira watola license yako. Saka for the meantime ali kutolesa class 4 nema provisionals ndizo ali kuita. Saka pane daka langu inini ndipe kuti chisale ne my Moses wakakanya ndawa wakantolera basa ndawa inini ndinogona kumobilize vanhu kuti vauye kuzoita sei kuzodzidzisiwa ku driver ne grateful gas. Saka nde pane daka langu ipapa. Ya na baba tisisabanda shuwa mwataula chakwadi chama chakwadi mwataula dama uyu chisale matambilo ayo anoita asheze ma client anosheze makazi chete makungopindira sinabata chimbomira kusindizana mshikona imi office kwacho akupe ibasa yacho office iyeye chisale ndawa pana ma clients ayo uyu anosheze iba kuti vaende ku office kupi kwa vanoziva iwe chimbava zikuziva pa Jali House apa. Kona mbuya ni anda and Jason moyo mu second floor room number 12 paduze ne Copacabana. Olo number zawo kana uchida more information 0773 923 113 chichi chinganesa ipapa iwe kayo.